Back again. Back again. Back. Rasha utiridza hesdumebine matayarisi murisei first ndiwaita first kupinda mirisei ku was a weekend kai vanhu vaenda kusleep off yaitimbotandara zvedu madayarisi manyama tichimbotandara tisitadi ende musoro wangu uri kurwadza musoro wangu uri kurwadza ndakakurushwa nezuro musoro ucho uri kurwadza zisingaiti light remuno mubedroom munomwa rinondibudisa ndakaita like muchena muzvoni uyu fesi yangu unyatsoonekera zvakanaka rakanyanya kuti ba ndiri dzime harisi kutochai tigare murima rinoita iri share life guys mumbo share titandare mbichana ndiri dzime relight iri guys ndiri dzime uyai guys uyai titandare isai malove nemalikes timbotandara tichizuwa vanoda kukwira vachikwira uyai guys uyai titandare uyai titandare ndanga chida kuenda kune iroro ndikabva nangokaruka ndapresai ndada kutaira kumain page ndabva nangokaruka ndabaya ndatozozviona ndatoenda palive uyai titandare fesi yangu iri kubuda ndakaita kunge murungu kunge chilight iro rakanyanyochena kuti kakuchena karinako so hamuzvioni kuti rine kamwe kakuita white karinako uyai guys timboita mvenge tinakirwe titandare tiri pano tichitsvaga hope asi mose vanhu maenda kuningirikini kumasleep over anzi Black Label family ahoy murisei Black Label family tiri pano takasangana Black Label family madayarisi manyama marich auntie uyai pano marich auntie I'm looking like a rich auntie also musi kuzviona here kuti ndiri rich auntie ndiri kuonekera kuita kunge takachika rich so these days ndiri rich auntie ndiri kungoglowa so light rangu iri rinoda kuti ndiridzima nditire murima ane ndikaita murima vanhu mungazoda here musingaoni fesi mungazoda here musingaoni fesi nhasi hapana asiri kukwira munhu wese ari kukwira ani maona munhu wese ari kukwira ndinotanga nemi mai murungu mombotudza paya musi wamaititsvagira wamaiti varungu gara zviya tinovawana sei tinomombotidzidzisa kuti tinofambawo tichiita sei maconnection ekuti tiwane varungu timbonunga umo maybe tingawanewo varungu so tendaiti katinoda varungu yese tendaiti sinoda varungu pana asingadiwo murungu ndini ndega here ndiri kuda murungu kana tose tiri kungodawo murungu totangana mai murungu nhasi hapana asingakwire nemunhu wese ndiritongokukwidza ndingangokuona uine green button chete ndiritongokubayirira chete wotokwira ende wotondiudza kuti chawaregera kukwirira chinangwa chacho ndechei right vabva vatotiza vakoma kutokutiza kamera sei rasheutizvidza ndiwo chazoteera kana mai murungu vadonha chimbouyai uyai kwamusi kuisa malove nemalikes ingawani
mboisai malove nemalikes guys, isai malove nemalikes. Asi ndindoga ndinongoda murungu, ndindoga ndiri kuda murungu here. Imamudi varungu guys, varungu vanongodiwa nena mudi wokuti timbonunga mucomment section umu, timboudziwawo nevari kudanana nevarungu kuti kwavari kuzvigona sei, kwisusu varungu vacho hatisi kumbosangana navo sei, zvinoitwa sei kuti umbosangana nemurungu. Totanga tanogeza mvura dzemubako here kana togeza mvura dzakaita sei kuti tisangane nevarungu ka? Maswera sei? Ngatihuyai vakoma, Shumbres Bells, ngatihuyai pamwe nhasi tinga ndo pandavhurira hanzi wavepi dhumebi. Ndava kunhingirikini kuisland. Ndini ndiri kuenda kuisland. Ndina island ndinatosvika moswera muchinetsekana kuti ari kuenda didi ndiri kuenda island. Ndiri kuRustenburg dia ndo kwandiri Lillian, ndiri kuRustenburg. Maswera sei madiaries hanzi maswera sei tsitsi rinona gomo zviri sei hanzi mbinga maswera sei mbinga madya here. Ukangoona yatopindirwa yakudzi mbinga maswera sei mbinga madya here zauti pachina mamira mushe yangu wapemhai ikokoko. Indira kuti muzoita pemhai mambouya mambonunga varungu, ndambokuda kukuvhurirai kuti mudzwe matipsi ekuwana varungu. Maybe ndiri kurwara handina voice aiwaka hamana mozoshayiwa voice nekuti tataura zvenyaya dzevarungu akoma. Mungotipowo matipsi mashoma 1 and 2 mutudzowo kuti ko varungu tinovawana sei. Ndimika vana mai murungu mune varungu. Makangotadza kuti udzai kana musi wamune muchida kupemha mupemhu tokudzai kuti muri mbinga. Totoudza vanhu kuti aiwa imbinga, so munofanira kutouya nematips. Motofanira kutotipa matips. Muri kurwara get well soon wakoma, muri kunzwe flu, fukirai mushandise garlic, mastone zvose. Hanzi flu yakandikiya veduwe, kana neniwo flu yanga yakandikiya, ende flu yacho iri kurwadza zvisingaiti. Flu iri kurwadza iri kurwadza zvisingaiti. Izvozvi tomboti une Vicks yako ka, une Vaseline yako. Saizvozvi Vicks elo mbinga dzedu dzepadairies avatotanga vana pemhai. Atomboti une Vicks yako, une Vaseline rako, imbotora Vicks yaya umbokwisa pasi petsoka. Vicks neVaseline wakazvisanganisa wokwisa kudai so, wokwisa pasi petsoka. Ani maona wakwisa pasi petsoka pako zvinobata kakuka. Ko madhilitirei ko message yamanyora naye mukoma ko maidhilitirei ko shoro mbopota vachikanda vobvisa message yavanenge vanyora naye miyama makanyora 21 pence. Ina ndatoiverenga message iyoyo, vanhu vanenge vatoverenga vaiona, munozosara modhilita aisatatoona yanga iri right ko maidhilitirei ko message. Then moti Vaseline iyoya neVicks mokwiza pasi petsoka, mopfeka masokisi enyu. Vaseline iyoyo neVicks zvinogadzira kuti uve munhu ari bho, usapindwe nechando chakanyanya-nyanya. Ende kuinterior uko kunogara kuine kudziya kakanenge kainako. So and then nguva inoyi yechando inoyi ndo yakuda kudyiwa ndorani zvakanyanya-nyanya. Ndorani vaya mudye ndorani. Mungofungidzira kuti mukangoita munamato ndoga usingadiwo kudyiwa ndorani. Yango muchinamata toziva kuti munonamata ka. Prayer haitisi kuti mumiri udziye. Prayer never haitisi kuti mumiri udziye. Chero uri prayer warrior tsvagawo ndorani, udye ndorani. Muviri unodziya ukatsvaga ndorani, ukadya ndorani, wodya ndorani. Vamwe vaiva vanoda ndoyenzou wodziya ndoyenzou. Chando ichi chinosumudza zvakawanda, chinotoda akatoti ngoma wangu muri kupiko nimbokwidzai mumboyo. Handi makashinga here? Makashinga here mazano nimbokudzisai kukwira pamalive? Makashinga here mukoma? Makashinga here?
uyai toni mumbodai hanzi pati zvevachena munoti zvinoda chipere izvi zvevachena hanzi munodi zvevachena zvinoda matipsi manje munofungidza kuti kungobuda ona kudhiklaina kutya ugwara hwavanoita mukoma wangu ava mofungidza kuti kungobuda vakoma usina kugeswa direct murungu ngamuwane kungobuda mofungidza kuti murungu unomuwanepi hanzi noti feeling well ndanzwa neflu get off soon flu yacho iri kurwadza kani iri kwese flu yacho iri kurwadza zvakutodaisi magindagoriya ende unozwa kuti unechingohwa kutoti zvino ndikaswera ndisiri pafacebook hamene kuti zvii zvinomboitika apo unenge uchirwara kana wakurara ndandogamuchira ndichita kushifa nechando ndichidedera naye flu inoita senge yambopera masikati unogona kungoswera uri munhu ari bho handei pakunorara kudai so flu iyaiya yatoningirisa haichamiri yatova mberi flu iyai zvino zvakaoma unyasoona kuti flu yacho mahwani zvakaoma hanzi vanhu vakanganwa peji rino handi kana akuda anenge akuda clean or hanzi kana akuda anenge akuda clean or dirty shuwere ndosika ndichimbopota ndichiri nonzi kudi ndichiriitira malive because vanhu vanenge vakurikangamwa because zvisimele vakati vanhu vanenge vari kukangamwa peji saka muchiona ndichiuya ndichimbopota ndichiriti malive vanhu varipota vachirikangamwa vanhu vanofanira kuningira because ivo varidzi varo vanotomborisiya votomborikangamwa kutomboribusta kutomboriitira live vari papapa unoona hangu mazano ndichitambira ndiri iko kunoku ndichitambira ndiri kunoku zvangu kuti vanhu vangoona kuti ipeji rasisimeli same ipeji 1 hanzi kana akuda anenge akuda moziva kuti ina hangu kutaura chokwadi nditoriwo neshungu yekuti hanzi vanhu vanowanikwepi ndiri kudawo chidhara changu nditoriwo neshungu ndinomwe wekuti ndotodawo murungu ndotoshayiwa kuti vanenge vachiwana varungu ilaki kana kuti vanenge vakagezwa pamapopoma kana vanenge vakagezwa zvekuita sei mufungeni murungu ndinotomudawo zvisingaiti ndotombozama kuda ndimbokudza imwe history yangu ndichiri kuchibhishu yemurungu ine ndiperegweka nenyaya imi ndimi mungatoperegwe nenyaya ini kana ndazisanga nyaya idzodzi idzi dzechibhishu kudai hadziperi dzinouya flu ndimbokudzai zvakaitika nyaya nhasina kudza ndoda kukwidza vanhu vanoda kukwira muno queen b aripi tegai queen b auye pano anofarira kukwira anofarira zvekukwira kwira muchisenda marequest yenyu muchitaura ingori bvenge auya nenyaya yake unongoiwo nenyaya yako wotaurawo nyaya yako iniwo nenyaya yangu ndotaurawo nyaya yangu uri papa tichingonakirwa tichienda kusvika tanyatsoona kuti taane hope manje torara kutsvaga hope kutsvaga mapiritsi ehope ndimbokudzai zvandakaita ndiri kuchibhishu ndini uyo hanzi ndiripo nhasi Makanyara Safiro ndiani kuyo inonzi Makanyara Safiro yesi Safiro risei tikati ngatibudeiwo tiende outing munoomera zvino mungavawana makazvivharira here akomana varungu vacho ukabuda outing ukaenda outing yacho zvino murungu angauya wakabata zikoti reblack label uchidzadzarika wakariti ndiriri kuti umwe doro rechirungu racho haugoni kumwa doro rechirungu kuti uzive ndibheti okay muda kukwira ndimi here b kana kuti mauya neimwe uyu yacho isinangokwidza zvinovawanepi varungu vacho nai varungu vacho vamazuva ano dressing yacho hautozivi kuti murungu anodawo kuti upfeke dressing yakaita sei hauzivi unochingofungidzira kuti maybe zvandakapfeka ndo zvinenge zviri right saka tatati dai mambokwira mambotiudzawo zvinomati musi kunzwa mushe takumbokudzai ndichiri kuchibhishu zvakayamboitika ndinuyo ndiri kuchibhishu cheriti mabika zviri sei ndinuyo ndiri kuchibhishu kwanguko ndiri kuchibhishu
kwauya munhu akati munhu iye aindiziva, ndobva ati hanzi hatidi zvigunduru. Munhu iye aindiziva ndobva ati maiti muri sei? Aindiziva munhu iye ndobva ati izvona ndakuwanira murungu, pane murungu ari kukuda, imari dzangu hadziperi nyaya yatererai, dzangu nyaya dzopere ndedzekuti chingoseka tichiindaka imuchiwewo nedzenyu muchiseka woza weekend kamvenge zvose imo mane yake tichitaura, asi wada varungu ngavauye paya. Murungu uya ndawanirwa murungu, ndakapfeka kadhiresi kangu kamwesiwo keredhi kamini kakaisa makumbo anga akatsvukira asi cleavage manje ndandakanyatso kuisumudzira yekwabhobho yakasumuka yakanyatsodai mudenga yakasara pashi yakatsvukirira yakaita kunge hanzi yesidhumebhi zviri sese anga akaita kunge ndine mazicleavage mazihombe mazipumps mazihombe mai mwana anga akabuda cleavage kaipapo ndakarava gogo mai mwana ipapo ndandakarava kachidhiresi kangu ndiniwe ndikati nhasi ndamuwana murungu. Murume uya akangotumwa akanzi enda unonditsvagira ndofarira munhu ane mauyu mahombe mabreast mahombe mazamu mahombe urati gataura neshona ndofarira munhu ane mazamu mahombe. Murume uya kwakusvika kwakunanga ininiwo haachatarisiwo kuti fesi yaatora fesi yegindagori. Varungu vanotya, havadi vanhu vane mafesi anenge magindagori neirori rasta rangu iri. Ini ndatogwa paya ndaenda nemurume uya murungu anga akabhuka mheno pakati pechakasara mheno tichienda hamheno pokeni kuenda mheno kune ningirikini machuma zviri sei kune magesti ariko kuzasi maloji mahotera ari kuzasi ranga riri kuti pane hotera kumwe kwese uku ninge richingori sango zvekuti ukangobuda muhotera imomo uchitiza unogona kudyiwa nemhuka, unogona kudyiwa nemhuka dzemusango. Ranga riri pakati pesango. Hani maona ndaenda nemunhu wangu, muri kundinzwa here? Sai malavhu nemalikes because indotaura nyaya dzinonakidza. Paya tapinda muzimota karakanaka zvakanaka, murungu anga aitoveko ikoko. Tasvika paya murungu angoti aona fesi yangu. Murungu akapanika kaiye, akapanika murungu iye, haana hake kunditidzokera because haana zvaanga achaita because munhu wacho anga atouya, hapana zvekuti anga achaita paya. Ndabvunzwa papaneka like imba hotero yacho mune chibhawa chekuti doro raunenge uchida waitorikwesta doro raunenge uchida mopinda zvenyu mumarooms imomo. Ndabvunzwa kuti nomwaripi ini black label tino zviri sei, ndatoshedzera ti black label yangu paya ndapiwa black label yangu indakumwa murungu yawedzera kupanika kati ivava futi veblack label ivava ndingavadii. Paya ndapiwa black label yangu ndakutomwa nekoti rangu. Ndabvunza kuti tokupa here chidhambika, ndikati ndoda koti ndo rinonyatsoita. Ndabata kazikoti rangu reblack label mani ndariti zikoti rino mai mwana. Murungu achanditarisa neyoka rasa irori rakaitwa manje rakaratidza umboko hwose ndandakaratidza umboko hwose ndakarisunga paningiriki ndagozvidza kuti varungu havazvidi, ndakarisungira padenga rakaratidza umboko hwese hwakabuda. Zikoti rangu riri kuti gagagaga ndiri kuisa uku, ndamwari kutanga fasti ndariisa uku, ndapiwa rimwe rechituu uyu ningirikini koti gagaga ndakutomwa zvazvekumwa kwenda imbozivei kuti varungu vanongoda izi so paya mai mwana. Murungu ndobva uya anga aenda neni kwarungu akuti kumurungu uya chiita kamadhiri ako nemunhu wako, then kana waita madhiri toda kunomudzosera time ichiripo. Mai mwana ndapinda nemunhu wangu muchirumu, pfungwa dzadhumembe dzingoda mari, dzaingoda mari owezi ipapo zvakawanda ndandisinei nazvo. Ndapinda paya murumu kwenda imbozviziva kuti varungu vanoti murungu uya akurira hembe dzose asara ari nekedi. Mai mwana zvikanzi totaura neshona, tikataura nechirungu pamwe mamwe mawedzi anogona asingadiwi pana mukoma, saka totaura neshona nerurimi rwamai.
svika toda kutotanga wandidya lollipop yangu iyi, kana wandidya lollipop yangu uya uchidya kuzvinipusi. Indikati izvozvoga zvishoma, tore bepa rangu reswiti rangu pfekedze kabepa. Murungu yakandisa akati no, handidi kudya ine bepa, ndoda kudya yakadaro. Ndakamutarisa ndikati fakiseni nekunhuhwa kwauri kuita uoda kuti ndikudya yakadaro. Dzatokwira dzangu dzatokwira ipapo, nganda ndanga ndatosunga zvekuvhundutsa murungu. Ndikati iwe unopenga ndipe mari yangu, ndipe mari yangu undifambisirewo uzondiudza kuti ndine nditange ndambokutsenengedza munhu wakwaonotoku ndoidya yakadaro. Ndipe mari yangu, ndakuda kutoindi ndakutoita zvechigamba manje paya, ndakuda zvekutorwisana nemurungu manje apo fesi yatosungwa mai mwana. Murungu yakabva avhunduka akazvimirira nechikoko, zvikanzi no kudai akafunga pamwe ndishona chirungu chaari kutaura handisi kuchinzwisisa zvaari kutaura. Zvikanzi ndiri kuti izvona tanga wandidya lollipop yangu iyi, kana hanzi apa netiweki yangu iri kunetsa, hanzi iri kuti tanga wandidya lollipop yangu, kana wandidya lollipop yangu wozouya wondibata uku wondidya uku. Asi waidyira mubepa dhumebu unopenga inodyirwa mubepa. Ndingasaite trashi kuidya yakadaro, inodyirwa mubepa. Ekuchibhishi inodyirwa mubepa idyirwe yakadaro. Inodyirwa mubepa aidyirwe yakadai. Ndingazonakidza manje kaya ndini uyo manje. Akati no, handidi, ndinoda kuti udye yakadaro. Ndikati fakiseni unopenga iwe ndezvako izvo, ini ndoda kutosembepa. Kana usingadi iwe rega, iwe ndipe mari yangu yandafambira. Svika ndikuda kuti undidya yakadaro. Ndikati ndati ndipe mari yangu. Paya afonera munhu uya wandauya naye, amuudza munhu uya kuti musikana uya ari kuramba tinenge takutonetsana muno. Mukomana uya andinyengerera svikai nesista, iwe uchitaura naye rega nditaure naye. Hanzi ari nhuwe here bepa riya nemafuta. Mazuva acho iya nekuda mari, kwandaida mari ndaimbozviwa kuti rinonhuwa. Zvinondifunga ndikatorisa muromo ndinonhingirira rinotorutsa. Asi ari nhuwe, harimbonhuwe, ari nhuwe. Paya ndobva ndati uchimunyengerera kandi ndiite nebepa ungomuudza kuti zvibepa zvinonaka zvakangofanana zvakadaro. Amunyengerera murungu uya abvuma, ini tore bepa, pfekedze bepa. Murungu akati yoi zvandicharumwa, akati yoi zvandicharumwa. Akati no, it's fine, regako. Aramba akaramba akati no, it's fine. Ndandaita yangu yekuye kuti hatichambozwa kuti inoda kunyatso kudliwa zvakaita sei. Inokuti fasta. Akati yuki handidi, regako. Murungu uya akangoburuka panhingirikini pamubhedha, ndobva angodhonza chicashbox, ndobva averenga mari yake. Akati go bye. Ndikati bye vheri. Ndikabuda ndobva ndaenda kune munhu yandikati next time handidi kuona uchindidana, usatombondidane, usatidane zvako. Svika ugoni kudlawo mari wakadzukaira. Unofungidzira kuti murungu anoda iwo mafesi enyu amunenge maakuita, maakuda kutoita zvechisimba nemurungu. Chaungochitedza kunyatsoita soft, izvozvo ungochigona kubva nemari yako yakawanda, ungadai wazvibatira. Ndikati ine handitomboriwo taipi yebhodhi yevarungu, handidi kubva nemari yakaita sei. Unofungidzira kuti murungu angadai inini zimuviri rangu iro, wanga uchisiya masilenda kurodhi, wanga usingamaoni, ukondidanira munhu anosvika unonzi ndaudla yakadaro takuita sei. Ndakutopopota ndokutochedzera kuti kurumbidzai kundidzosera, ndakuda kutoenda mukutondinonotsa pano. Murungu yakati yuwi, iye ane nhingirikini yechiginda gori yayeyo ndomudi shuwa ndiri kutokuudza ichokwadi. Saka ndotoshamishika kuti varungu vacho munombovasevha sei, munovasevha sei varungu? Mbondiudzawo kuti varungu munovasevha sei. Ndikutokuudzai arira kukwira ngaarikwesti apa muchitaura dzenyu nyaya apa. Munongoteerera dzangu nyaya ndoga, ndindega ndine nyaya ndege ire dzenyaya hamuna. Anoda ngaise request, hatina foni yekufona. Anoda anoisa request, hana maona to wonhingi
totaura tokuedhai ko B aripiko queen B asi haana ningirikini ndiye anosivhurira kavazhinji yekudya wamanikidzwa zvibudu unenge watotsamwa unenge watotsamwa mai mwana unenge watotsamwa mungabude zvekumanikidzwa kunzi hanzi idya yeke idya zvakadaro achii zvakadaro ndikati kana ivo varungu ivo vamunoda vatinoda ivava vanoda kudyiwa ivava varungu vanoda kudyiwa manje ndiudzewo kuti unenge ungoriwo dhumebhi zvako kudya kwacho iwo hautodiwo kudya ivo varungu vachida kudyiwa zvinobuda here nhai vedu zvinobuda here because kuda pamwe ndivo voga pamwe varungu havafanani pamwe varungu patoriwo nevamwe pati inongowa vanhu vachingoti kwai varungu vose vose vanofarira kudyiwa kuda ndini ndega ndakasangana nazvo izvozvo ndinongonzwa vanhu vazhinji vachingoti varungu vanofarira kudyiwa ndini ndega here flori kanimbotora kachizvitanga mana ndabve flori yacho iri kuita flori yacho iri kuita kundichemedza zvekutodaro ukuta kundichemedza zvekutodaro so hanzi chiko tiite chering ini hangu handisati ndakamboidya ini mune murungu hamusati makamboidya saka maramba kukwira sei mune murungu mutiudzi vari kuwanikwa kupi varungu inga vanhu vari kuwana varungu vasikana kuinonetsa kudyiwa hanzi vanenge vane murungu vasikana varungu vari kuwanikwa kupi vasikana muitewo muchitichesitira varungu muite muchitichesitirawo varungu vedu hanzi topiki ndei topiki apa topiki tiri kungoita nonzviti mvenge anongoda kuuya nenyaya yake achitaura nyaya yake mvenge apa tachambotaura zvedu dzevarungu idzi itaurawo zvandakambosangana hanzi imi dyana naye komuri 2 handi ndezvemumba menyu amana hanzi njedyana naye muri 2 handi ndezvemumba menyu amana saka mukureva here kuti zvivakoma ndiudzei mukureva here kuti varungu vese vanoda yeke ndiudzei vakoma varungu vose here hanzi tipe nhamba handina panapa ndabva uko kumba kwasisi vamwe ndauya kumba kwangu ndiri kumba kwangu saka mazuva ano ndiri kushandisa foni 1 handisa ndaane mari yekutenga mafoni 2 pandotenga imwe foni zvinenge zvava easy data anoda kukwira kana musinganyari munokwira makavhara kumeso kwenyu kuregai ndikukwidzei munokwira iri parima kana pachimotaura zvenyaya yenyu ndokuedha imokwira because foni tiri kushandisa 1 iyoyi handisati ndaane mari masita azuka kamalokera hanzi chero vechitema vane zviriko zviriko asi hanzi varungu chaivo ndo vanoda kudyiwa varungu chaivo hanzi kazhinji hakuna murungu asingadi kudyiwa varungu vazhinji vanoda kudyiwa zviriko asi hanzi varungu ndo vanotoda kuningirira kudyiwa nguva zhinji wechitema ari nani hanzi manje murungu Rebecca moms muri sei vechitema ava hanzi vechitema unogona kungomurambira manje murungu hanzi anototsama hatani kutopinda mufilling station mai mwana murungu asiyana newako wechitema unomba mumusoro sosta umudza kuti bebi ndozokuita mangwana manje murungu hanzi anototi itoita by fire by force hanzi zvaanenge vachida ameniwo tee tichingonzwawo nevanhu kuti ndizvo here tee tichingonzwa nevanhu vakoma tosaka tichitovhunza imimi hanzi kondoro menzi yacho zvei imi asi munongoda kupakirwa kusina kumboiswa mate aiwa tachireva kudya ivo varungu ondoro menzi yacho kuvarungu vekumbotanga waningirira aiwa uku kwauku kunodyiwa zvako kwatirambiwa nyaya dzepano hatirambi zvedu ini kandiri seni nditodawo ini kana ndine boyfriend yangu dhumebi ane nyaya dzinonakidza akamana dhumebi uyu akutouyisa imwe nyaya inini hanzi komunodya
bhananazve ikwira ka ita ningirikini ka naisha mwari kuramba kukwira futi apo iwewe unenge une nyaya dzinonakidza kwira wakavhara ningirikini sha unoonda kudza kwira ka unyatso kutaurazve pano pachanakidza pano nhasi nemvenge pano pachanakidza angoda ngaise request yake mukwire anoda kukwira otongoisawo request yake wokwira unoda kukwira isu ochitaura nyaya dzavo hanzi Maya if it was a call ndaikwira okay dear alright manje haisiko dear haisiko alright kana pane umwe anoda kukwira munongokanda marequest enyu moningirira mokwira manje mablesi ari kuzviwa kuti handiri kuda foni ati kuchangouya blesi obva handiti maybe toda kutengera chimwe chifonje kuti paipa unenge uchida iso blesi manyana inini regai ndichitaura imwe nyaya ini guys amene kuda zviri kwandiri ndoga ini macho ndikawana boyfriend yangu yandinyatsonzwa kuti munhu uyu ndinomufila manje ndinyanzwa kuti uyu munhu ndomufila ndoda kunyatsonzwa kuti unzeve uku kuti unzeve kwese uku muhuro mose nekuku kuinterior uku sekuinterior uku unonyazoshadabura pakumbose kuita 190 ka kana yazoshadabura nayazonake ndobva ndakubata musoro ndokobedzera padhuze ndobva ndayasokukuitira mukanwa ndozviparira zvisingaiti ndobva ndayasokuitira mukanwa ndobva ndayasokuitira mukanwa munhu wandoda ene handidi munhu wese munhu wandinofila wandinonyasowa kuti uyu ndamufila ndiye munhu wandinovhurira makumbo kudai odyake lina zviri sei ndiye munhu wandinovhurira makumbo onyatsodya ndoti idyai zvenyu baba kwete kuti munhu wese handidi boyfriend yangu yandinofila yandinyatsonzwa kuda ndatsovhura ndinosokumitira mukana zvonaka zviyazvi zvonaka zvinonakidzawo kana uchifila munhu ichokwadi zvonakidza Grace kana uchifila munhu zvinonakidza kwete kuti mai mwana imi makangorara inongori baba vatojamba tagova kuita wrestling yerudzi takutogwa pasina kana mhenzi kana pachii ini hangu ndokumbirawo kubhadharwa kuenda kubho mbinga ndione zvatotanga ipo paya zvatotanga hai chii chakadaro hati zvatotanga pemai takakuvhurirai pemai mbinga hanzi tione teresa madhora madhoro hanzi ndionewo filu yangu guys iri kurwadza zvisingaiti anozoti zvinhu izvi zvinozipa izvi hazvingodi kuti ungojambira pamusoro peumwe munhu usina akoma mava kunyare yefu unonditawa kuti ndinyare kana muchivhara kumeso ndinohoreka munoita kuti ndinyare hanzi mbinga maswera sei munohoitawo kuti ndinyare hesi mambo nisha zviri sei nisha munoitawo kuti ndinyare kana mukadaro mbinga maswera sei kwamuri akakomana kumhorosa mbinga here ikoko wedu wei inini zvandiri kutaura zveromenzi tsve dairisi marichandi epano marichandi iko zvino angotaura kuti mbinga maswera sei ndiri kumuisira edhi kure nditanga namubvunza kuti wai wangosvika nekumhorosa kuti mbinga maswera sei usati wateerera kuti ndiri kutaura kuti kudi unokuisira edhi ndotombokuedha anzi marichandi pano marichandi pano richandi light rangu ndezvekuti rakakaita white iri ndosika ndichionekwa senge murungu asi ndine kafesi kakangoglowa so mazuva ano fesi yangu iri kungoglowa nenyaya yekuti utamba nemarichandi zveromenzi zvandaichitaura makutorasa nyaya nekupepa chii chakadaro zveromenzi kuti mununge mucomment section varungu maakurasa paya maakuuya napemhai marichandi pano hanzi marichandi madyei
iwo unenge unoda zvekupema chaiko, rega ndimbokwidza umboita simba uchinyatsopema uri padenga handi. Uya upeme uri padenga. Ende vanhu varikuta kuramba, asi netiweki yangu iri kuramba. Isai mariquest murequest. Ndinozorega in live yacho kana ini musingadi kuisa mariquest. Ndinovhara nhingirikini yangu ndozvivatira, ndotanga kuona nhingirikini inonzi chi wrestling zviguri, ndotombotsvaga kuti ndotsvagani ndionewo mari shandi. Akomana munhu wose yangova ndionewo mari shandi, zveromenzi zvatiri kudzidzisana izvo zveromenzi zvatiri kudzidzisana izvo maswera sei, muri sei, tine nyaya yatinayo zvekupema munozopema kana ndambokumhorosai, maswera sei. Chiko chikuitika kwandiri, handisi kuona kuti chii chiri kuitika. Hamusi kuona kuti chiri kuitika? Imi muchitaura muri kunzwika. Tati mune murungu here kana kuti hamuna murungu? Handina murungu, ini ndikuda kutopemawo veduwe. Aizve zvakaoma. Indiri kutiwo makwirira okuti muzotiudzawo nyaya dzemurungu, maakutokwirira kupema. Oraiti pemaitiva. Ini ndoda kupemawo veduwe, mari yetiketi yekuenda kuHaiti veduwe. Ndinde kunosangana namamoyo, ndinosangana nazisimeli dzasipozi. Eish, moyo wangu uri kutotsva, izvozvo kurwadziwa. Dhololo focus zveromenzi zvanda ndichakudzidzisai zviya vakuuya nepemai akurasa focus pai chii chakadaro. Romenzi isusu totoda mari shandi kuti ngavationewo veduwe. Kuiye kanzi hai isu machembere toda kuendawo kuti mbonodzidzewo zvatakakundikana. Ko uyo akwira ari kuda kuningirika akanzi hai yang, asi murungu here, asi mukula iye unodaro waedha kamukula. Ngauye atipe mari siwo kumudziye ari kuda kutomukwidza ndakabaya chinhingirikini chekuti akangoita zvisizvo ndotoona anomuza makula zviya zviya zvine musikawa, unoti wadai chotoburitsa nhingirikini chakashama ndotodonhedza live chop chop. Saka hatisi kuziva kuti munhu rudziye nezita racho rakai hai yangu. Chii chakadaro icho? Chitauraiwo kuti ko varungu tovawana sei? varungu veikovo, toda varungu vanotibhadharira, vanotipa mari dzematiketi isu. Focus dhololo, chii chakadaro wakomana? Isi kutaura zvevarungu kuti hanzi iri kuramba kuita ednisha. Ndakuita ed 1, ndakuita ed ukadonha. Uyu munhu akanzi hai yang uyu kauyu atori mushona uyu. Wamona kuti aisa chiimoji, aisa chiimoji chekunyara kuratidza kuti azvinzwa zvawataura. Nekuti makula madhurirani. Makula madhurirani. Halo vapinda muri sei sei? Hapana pamuri sei? Ndiri raiti, muri kuti kudiko nenyaya dzevarungu. Tula wandinodisisa uri sei? Muri kuti kudiko nenyaya dzevarungu dzatiri kutaura idzi. Kura pascreen apa naimi asvika pamukoni. Maybe network yangu inini iri kuita kuti musabude pamascreen kana kuti network dzenyu iri kuita kuti musa, asi mimi zvamuri kutaura tiri kuzvina. I think itori network yako nekuti iwo wakatofreeze. Ndakafreeza? Uri kutaura but wakafreeze. Kubva kare ndakafreeza. Aiwa, inini kubva time yandakwira hauna konzwa ndati chimbodonhai mose. Alright, chimbodonhai mose to donhai ndiko kuedhai futi. Donhai mesi ndiko kuedhai. Donhai mese ndiko kuedhai to. Ndione kuti donhai mose. Madonhai muripo. Madonhai muripo donhai. No, this is the point. Hamusisipo muripo.
hanzi dhumebiyo hanzi ndichiri ndakafuriza here guys, ndavadonhedza ndichiri ndakafuriza here guys, ndichiri ndakafuriza here, hanzi network yangu, ndichiri ndakafuriza here guys, ndakafuriza here, hauna kufuriza but uri hafu, ndiri hafu, ndichiri ndakafuriza here futi, ndiri kuonekwa zvanotaura kuti ndiri kukwenya zheve, ndiri kuoneka here guys, isai kamusa malavhu nemalikes, aiwa ndichiri ndakafuriza, ndiri kunyatsoonekera zvakanaka, handisi kuonekwa, kana ndichioneka itsai malikes malavhu, kana ndichioneka zvakanaka ndichitaura zvakanaka musinyatsondinzwa clear, chiisai zvimalavhu zviyazviya, isai zvimalavhu kana motinyora mucomment section kuti uri kuonekwa zvakanaka-naka, because handisi kuziva kuti chii chiri kuitika, maybe network, ndiri kuonekwa here zvakanaka, hanzi bo. Saka imimi foni yangu ndofunga ndikaedha vanhu inobva yaita iri kuita chi, iri hamheno kuti mirai tione titange nanisha, kana ndafurisa mundiudze kuti ndafurisa, ndafuriza futi here, haifana kumboita ndafuriza ndafuriza here nisha ndafuriza here. wakaita Asi chihafu ine handisi kuoneka, hamheno zvairi kuita network. chitaurai musiri kuonekwa kudai, munyatsotaura zvamakwirira zvevarungu izvi, zvemaromensi izvi, munyatso abva adonha nisha wacho, hanzi yabho abva adonha nisha wacho adonha, ameti adonherei iye tichinyatsomunzwa zvakanaka, hanzi yesu uri kuoneka, abva adonha indichinyatsoonekwa, sikutaura zveromensi iye amana inini zvevanhu vanongoya chipemha vasingadi kuisa zveromensi zvinonaka kudai, izvi nyaya dzinonaka, kuda kurasa nyaya dzinonaka, asi ndindoga ndinoda romensi, moti kushayiwa murume uku handi nyaya yekuti ndeichida romensi, ndikumushayiwa chaiwo kuti ndomuitira romensi murume, ndauda urooriwa manje, sika ndakasiya chibhishu, ndauda kutorooriwa, ndauda zvekutorooriwa vakoma. Madzoka maswera sei? Hello, maswera sei? Hanzi unenge wakubuda uri chihafu ukaita ed. Vakwira maswera sei? Hanzi nisha ndikuda kutaura ndiri many to many, ndisiri uya timboona many to many, uya many to many. Network yangu saka ndoiri kunetsa, regai timbotaura then tichazonhira, chitaura inyo tichazoita zvekuedhana mucomment section, regai timbotaura tichazoedhana time, saka imi regai timbo flu wedu weflu, sorry, flu iri kundirwadza flu zvisingaiti, so asi ndini ndoga ndinoda romensi, nekuti ndikutoona kuti vakadzi vazhinji namwe havatozivi romensi. Ini guys ndivakuudzai chokwadi, ini ndandakakuudzai ndotaura chokwadi, handitauri nyaya dzekunyepa, ndotaura chokwadi. Example ndoitira kwandiri, handiti example kumunhu, ndoita example kwandiri. Munoziva here kuti inini ndakazoziva kuti kunotundiwa tiri muchiuri, hanzi vedu ndikuda murungu nai Jesu, marichi andi please take me to Haiti, havane nyaya yekupemha. Moziva kuti ndakazoziva kuti kunotunda tiri muchibhishu, kutora chokwadi, indi asingazivi kuti kunonzi kutunda chi, asingazivi. 10 years 10 idzi 10 dzandakagara nemurume wangu, handina mboziva kuti chii chinonzi kutunda. Vatoripo vakadzi vakadaro shu, asingatombozivi kuti kutunda chii. Ndosaka tichitaura kuti imboitirwawo romensi kuti zvinonakidzawo sei. Ndakatozoziva kuti kutunda ndabuda mumarriage, hanzi ini kungoisa rurimi munzeve yatova game over. Nisha kaiwe nisha, haiwa zvako zvekuti uda kutombotaura many to many izvi kaizvi, chimbozisiyai mbotaura une uchinzwikwa nevanhu, iwewe vanhu vanenge vachikunzwa. Many to many yekuita sei?
accepta request youningire vanhu vanenge vachikunzwa. Chii chakadaro ichocho nhaini chekuti kwai ndeda kutotaura meniwo chiuya nenyaya dzakadaro. Ini ndakatokutunda 10 years ndisingazivi kuti chii chinonzi kutunda. Taingoti pamwe kutunda kwacho kwangu chingonakirwa ndokutunda. Ndakazoti ndasanganawo nemunhu wandakasangana naye mukufamba muzvibhishuru, mwana ndakamumura mhere, ndakaridza mhere, ndakashaya kuti chaitika chichi. Ndakutaura zvondurura namo ndotaurira pasi. Ndakashaya kuziva kuti kuchaitika chichi. Ndakutokwina mwiri wese, ndakutovhunda ndonendomvura ini ndopandakaziva kuti makakokotwa gegegegegege. Ndopandakatoziva kuti aika ndokutunda kwacho. Ndasingazivi kunonzi kutunda. Shuwa ndikukuudza chokwadi, ndasingakuzivi. Varipo vakadzi vazhinji vasingambozivi kuti kunonzi kutunda kuita sei. Zvomukwadi handisiri ini ndoga, vakadzi vazhinji varipo vasingambozivi kuti kunonzi kutunda, vasingambozivi kuti kunoitwa romensi, kukokotwa muzvizheve, rurimi ngakupinde muzvizheve umu kwese ndo zvinopedza flu inopera kukaitwa romensi. Kwese uku kuinterior tebe uku kwese uku ngakudyiwe, ngakukokotwe uku. Anokuona vanhu muri kuti kunyepa, pamwe avatombozivi kuti kunonzi kutunda chii. Avazivi vanhu. Inini ndotaura chokwadi, ndasingazivi. Ndakagara 10 years nemurume wangu, 10 dzakakwana ndisingambozivi kuti chii chinonzi kutunda. Handaimbozii. Indaingoti pamwe kungonzwa mafeeling, kungonzwa senge unoida, iye akangotundoka zvatopera. Ndototi pamwe ndokunakirwa kwacho, tatonakirwa, tatotunda ndisingazivi. Asi pandakazosangana nerimwe bvombiro rakanyatsondibata zvakanaka, rakanyatsokundiyekedza zvakanaka, rikanyatsondikokota, rikainterior rikauya rikati nemuzheve, rikauya rikati mai mwana ndakachemerera, mwana ndakanyatsowa kuzipikwa, mwana muchandiudzi izvozvo, ndasenior lecturer. Zvino imi vavo tikataura zvekuti uyai mudzidzisi wezveromensi, nakutaura zvekupema. Tikataura kuti chiuyai munonge varungu, makupema. Pema henyu, asi kurambidza kupema. Hanzi ini ndinoda kukokotwa zvemhando yepamusoro chaiyo, noti zvekuitwa 2 minutes noti. Manje inini manje kikiki dhuve kikiki inizi yangu. Seka buda akati iwi inizi yangu. Varume vazhinji varipo, varume vazhinji vasingazivi kuti mukadzi anoda kuningirirwa, kukokotwa, agokokotwa. Kana wamukokota mukadzi andokufadzwa kuti agonyatsotunga zvakanaka. Vanenge vachingofungidzira kuti ivo varume akangoti bvombirozi lollipop rake ega akatongozvifadza iye, otofungidzira kuti game over, zvinhu zvose zvapera. Hachafungiriwo umwe kuti umwe anoda kunakirwa. Hachazivi kuti umwe wake waana anoda kunakirwa. Anenge achingofungidzira kuti iye chikuru yazvinakidza, pamwe umwe anakirwa. No, tauriranai, romensi inodiwa, kokotwa tunzeu kubva kutangira, hanzi pane buri pose apa panoshanda, pane buri pose apa panoita, pane buri pose pane buri apa, pose pane buri pese, kokotwa, pane buri pose. Wonyatsokokotwa, wonyatsonakirwa. Romensi inodiwa. Haikuna kuti izvozvi maakunorara ndimachido, ndini zvangu amachido, mukadzi wemukorokora amachido. Zitaiti rangu mai mwana ndakarishunga, ndakariti zvikwi. Zitaiti rangu mazisokisi, handikune chando mazuva ano, nawo mazisokisi mumabhurangeti imomo, naro zisokisi machira. Murume angawe kuda kuwa feeling ingawe vakadaro murume ingawe. Naivo varume, uyu murume machira mai mwana, zibhokisa mai mwana rakaisiwa, rakakwidzwa, rakasvika mudumbu mai mwana. Zibhokisa iroro ririmo nemudumbu imomo. Akomana, ko unonyarani mubhedroom yevanhu vaviri? Uri kunyarani? Ndosikana yakanzi bedroom. Bhedhi, kuratidza kuti imba iri bhedhi, imba iyoyo, imba isingatoiti.
unonyarani muri 2 yazoita musombo kuramba womboenda kudhainingi wombodzoka kana muri 2 mupote muchiendesa vana kuhoridhey. Mbona muchiendesa vana kuhoridhey unozoona kuti womboti asi ndoda kuti murume wangu ambonditundisa dai vasingazivi kutunda vana vaende kuhoridhey. Womboendesa vana kuhoridhey mutaimira pane bhora timu inosapotiwa nadhedhi womboti nhasi dhedhi onerai bhora pano. Maybe nyaya dzakazipereka womboti nhasi dhedhi onerai bhora pano pamba. Iwobva watora kabhamushoti kako kaya kakaboka pakati kabhamushoti kakaboka hauchapfeki bhurugwa unochiripfeka rekuita sei bhurugwa wosiya zvimandevere zviri pashi, zvimandevere zvakadongwerera, zvimandevere paya paanenge vachikuza bhora iwo unogara kukauchi rinenge riri nechemberi riri opposite iwo dhedhi vakagara kukauchi rawe iwo akashada bura makumbo zvimandevere zviri pashi. Pavanenge vachiti mani yu iwonewo mani yu uchidhanyarara makumbo vachiona kuzvimandevere zviya zviya unyatsochadabura makumbo akati mani yu uchichadabura makumbo mani yu vachiona zvimandevere zvakaboka vakapfeka bhamushoti rakaboka. Bhora vapedzi kuona vanenge vatova newe maakusinyatsotanga kukokotana zvakanaka atanga kukokotana nemuhuro zvose nekukwese kuindiriya tebe uku kuzasi uku kwese uku maakukokotana zvenyu zvakanaka kweinongorogwa chero pose mukicheni payangofungwa kuti ngairohwa ngairohweka ngairohwe payangoda kurohwa ngairohwe umuregere kuirova payangofungira kuti chiirova ngairohwe kwainoregere kurohwa naimwe kumonyarei muri 2 pamakapfimbana hani makapfimbana munyatsoziva isai marequest apa mukwiri isai marequest apa naimwe ndoita kunge ndiri kutaura ndega muripo isai marequest mukwire kuti nyaya dzangu munoda kupoterera nyaya dzangu ndoga kunge musina nyaya dzenyu isai marequest guys kana musingadi ndinovhara live ndorega bhozi ndine nyaya dzonakidza nenyaya hanzi dzichangosvika ndiudzewo musoro wenyaya imvenge yamangonzwa kuda kutaura nyaya yamangohwa kuda kuti nhasi ndo yamunoda kutaura tiri kungotaura nyaya dzose dzinongonakidza dzemujolo zvese dzevarungu apa tachambotaura yevarungu takabuda tikaenda kumujolo tikabuda izvo taakutaurawo dzimwe dzose nyaya dzose dzinongoita tiri pano tikambotaura dzekupema tatichipema tiri pano taakumarich and ndokwatiri dzose nyaya dzinongoita tiri kungodzida hatina musoro wenyaya because tiri kungotaura tinoda kumbotandadza zvedu hope musoro wenyaya tinowanzo kuita masikati kuzvi3 kusvika kuma5 tetineto ansiudze nyaya inoita tiite mari wedu we ndomvenge yacho hanziudzewo nyaya inoita kuti tiitewo mari ava vauyawo neava hanzi napo tiudzewo nyaya inoita kuti tiite mari inomboshupa here mazuva mari kungotengesa madomasi ako unotovirwawo nemari ngostata chawangostatawo unotovirwa kungovhurawo chako chibhizinesi chisina anacho unotovirwa wave nemari ane maona. So guys mukureva kuti ndindoga ndinoda nyaya dzenhingirikini idzi ndindoga ndinodzida imamudzida hamudzidi here yani mbonyarara ndakakutasa chitaura nyaya dzenyu muchisamara lavo hanzi rich and ndiyo yataakuda yemarich and vakuda kunzwa nyaya nyaya dzemarichi and ndodzavakuda kunzwa aiwa ndandichambokudzidzisai kuti mumbodzidzisiwa hanzi mawakaudzwa hondo nemurwere wefungwa vakamusora muve muchingoti dhumebhi rinopenga asi nde ndichitokuudzai kuti endai kudhainingi uku munoona bhora wakapfeka kanhingirikini wosapota timu inenge ichidiwa nababa kabhamushoti kakabamukira pakati zvimandevere zviri pashi baba vakati ye manyu newoti ye manyu uchikuza timu iri kufarigwa nababa wakapfekawo chi kabhamushoti
baba havazopedzika kuona bhora, vanenge vakuda kutomboti chimuchiona bhora iwo pahalf time baya baba vomboti uyai ndimbokupa half time. Vozi ndikutaura chokwadi 10 years ndakagara ndisingazivi chinonzi kutu, ndandisingazii. Ndakazoti ndava muchibhisho. Varipo vakadzi vakawanda vakadaro, handisirini ndega, asi varipo vasingatozivi kuti kunotundiwa. Maromenzi anodiwa mudzimba umu. Haikona kungoti izvozvi tapinda ndini mai chido nababa chido mubhedha mumachira. Furi kuti tatopinda mumachira, hovhurosi yakubvisigwa mumachira, bvisira hovhurosi mumachira, baba vakubvisawo zibhokisa ravo mumachira, yangova kirakata pamusoro. Usinawo here amana kumbotangawo maita romenzi? Musina here amana kumbotanga manhirira? Hapedza maakutofuratirana, umwe akutotarisa kwake kumabvazuva, umwe akutotarisa kwake kumavirira. Akomana ko rudo makaisepiko? Guya kwamakatanga muchiita muchadanana, makaisepiko rudo? Makaisepi amana? Rudo ngagutswe mumachira. Dzidzai kudanana mazita vana bheye nemazita chaiwo chaiwo evanhu muchidaidzana zvinokwezva. Ungooneka switi so kanongokwezva so. Hanzi mukadzi zita kuti mumba mako, imba yako yemukati, imboitira imba yako kuzviitira kachibhishu urimo mumba umu. Iwe uchizoti hausi bhishu, uri kutogadzira imba yako mukatimo. Zvigadzira imba yako unogadzirikwa nani? Ndiani achauya kugadzirira imba? Zvigadzirire imba yako iwewe. Uone kuti zvinhu zvako zvinofamba sei. Mazuva ano zvangozara kwese, ende murume akakubvunza kuti wakazviwanepi? Ndakazviona mumafacebook zviri kungotaurwa naDhumebi, vari kungozvitaura, vanhu vose vari kungozvitaura, magindagori ari kungouya achitaura. Handi maona kuti kunyara chii chinonyadzisa? Naimi uchanyariwa mazuva ano? Nyara chii chamuchanyara? Nyara izvi zvindatanga kutaura zvimatotiza. Ameno zvenyu ana mazimore hausiku vanenge vachiita izvi zvizvi, imi muchinyara vana gulu mudzimba umu muchinyara. Ameno zvenyu. Momboziva here kuti kana vabuda vanoberekwa kumusana uku? Kuberekwa mai mwana kudliwa pasi petsoka, kuberekwa kumusana kudliwa pasi petsoka, kuberekwa amai mwana kuberekwa kutorigwa tauro kunda kunogesiwa. Imi muchimboshedzera kuti haiwa kupiko, haiwa handisi hurei, handingazvigoni izvozvo. Imboitawo kamabhinda, bhinda uri mukati memba yako imomo, mabhinda uko urimo imomo. Say my love nemalikes, say my love nemalikes guys. Mboisewo my love nemalikes. Aiwa, I say my love nemalikes guys. Say my love nemalikes. Ndonyarira kusvikira mandisira my love nemalikes. Ndoenderera mberi nenyaya. Vanoda kupemha imbopemhayo. Pemhai apa, pemhai because vanhu vanoda kungoteerera nyaya dzangu, ivo dzavo nyaya vasingiri kumbondipawo my love nemalikes. Eika ndakanyarara. Kana imimi musingadi ndobva ndakata alive. So ndoita inini kana ndakuda kuenda uku ndinovaviwa mhino. Hamiri kuti takufanana here. Ndinovaviwa mhino, mhino yangu inovava zvisingaiti. Handizivi kuti chii. Ndinonzwa mhino yangu kuvava zviya zvekutoti hamhino ndozvandiri. Kana ndada kuti red flag, mhino yangu inovava zvisingaiti. Mhino inovava ndichingokwenya, ndichakwenyazve. Ndenge ndichingokwenya, ndichikwenya mhino yacho inovava zvisingaiti. Hamhino ndozvandiri. So ndotadza kuziva kuti chii, ndozvandiri. So guys, saka pashaiwa here ati arida kukwira. Panosonda kutadzai imi. Zvakaoma hazvo. Pashaiwa ati ada kukwira apa. Parushayiwa here ati ada kukwira. Pashaiwa here ati anoda kukwira. Kana pashaiwa anoda kukwira, tochirega zvelive yacho, tochitandara zvedu, toenda zvedu. Samwe tine kwekutandarira kumagurupusi kwedu kunonakidza kusero.
kana pashaiwa anoda kukwira kana kutopinda mumachira tovata pashaiwa here anoda kukwira guys. Guys, hanzi dai ndakwira inzi ndo pasina koma inzwi renyu riri kuti kwirai tingorinzwa 2 minutes kana ndikaramba ndokudonhedzai. Bhozi kana pasina nokwira inini ndakuda nekuti ndakurondedzeraiwo nyaya dzangu ndokuramba ndichizipedza dzose here ne1 day nyaya dzangu handingadzipedzi dzose ne1 day. Mangwana muchada kutsiwa ndoita ndichikupai kasvoma nezvishoma ndombonzwawo kadzenyu nyaya ndombonzwa kadzenyu nyaya ndombonzwawo dzenyu nyaya. Hai mamani chii chakadai riko ichocho chine ngongozi. Bozi mai manje mukaona ndikabva pano ndakutoenda kwangu kupeji kwangu ndoita live muma12 ndoenda kuita live nezvipoko manje ndakuda kumboita live nezvipoko. Hanzi tagoikoi station goikoi station inoda anogona kuita goikoi. Zvino iwewe kana usingagoni kuita goikoi wakafanana ndidhumepi musana wakaoma musana wakaoma uri kwi. Hai mukoma musana wakaoma uri kwi ndoe ndichidzidzisa vanhu chii beta nditodzidzisa vanhu neizvo zvandinotaura izvozvi kuti kokotwai ngati kokotwei kwangu ko ndichazouya hangu nemusic ndichazouya zvangu nemusic pamberi apa kuzvinasa ndatenga spika riya ramakatenga riya mukoma ndakanotisiya kumusha pandakamboenda kumusha saka ndikatenga spika ndo kwangu kudhumepi peji uko mukuziva kuti ndekwemafaro ndichitamba ndichidii ndo zvandendichiita ine munozviziva kuti ndo zvatinenge chiita. Hanzi hai lina zviri sei sei ndo zvatei tichiita. So panapa nhasi tachitaura mvenge yose kuti izvozvi kuchiri nemukadzi wekuti kana achiitwa nhingirikini inonzi chii achiri shudwa beans nababa akapunamira kune museve inenge ichingori auzivi ndorani inodyiwa. Hamuzivi kuti ndovezou inodziwa. Hamuzvizivi here kuti ndovezou inodziwa ndorani inodyiwa. Mofungidza kuti mukamudza kuti dyika ndonoeme preya ori yainoitisa kuti udziye miri. Preya ori inodziisa miri idyai ndorani kotibvirei idyai ndorani dziyai nhingirikini yedhongi. Hanzi hatizivi muri kusaririra idyai ndorani ngaidyiwe ndorani ngaidyiwe. Munhukadzi ngagarewo muviri wake so wakangomarineta so wakangomarineta muviri wake uziva kuti baba mwana vakangodai hakuna zvavharana ngaaute hake zvaanoita murume asi uchiziva kuti iwo wakamarinetawo muviri wako unongogara wakangomarinetwa so une zvimaspice maresipi so uchingoriwo kamunhu kanenge kachingoriwo bhobhobho chero wakaipa mombozva kuti vanhu vakaipa kudai so ndovanogara navarume kavakaita sana dhumepi. Tisi kuti ukabata murume haindi because tei tichityaka kune kuipa kwangu kwako ndotomarineta manje maslay queen nekunaka kwavangachidza mepreya oriya ndinonamata chichinobvonzi ndorani ndine zita rajesu ndinonamata ndinozviudza mwari nhamo ndinokasta madhimoni. Unokasta madhimoni unodziisa muviri nekukasta dhimoni. Hanzi zvino kuno kuchandotoiwa nepi paya panenchiti tengai ndorani tengai mbute ndendinazvo zvose ndichikuti tengai chiti tengai chii tengai maybe ndenchiitirei iyemi marinate yourself. Mukadzi akagwinya akamarineta muviri ndorani kudya poriji ndorani kumwa kudya
zvinhu zvakangosimba so zvemusango, tumushonga shonga tunodyiwa dyiwa tunosimbisa muviri. Tozviziva kuti unonamata, asi ndorani haina basa. Ndorani haisiri yekuti ingakudzingise kuchechi namufundisi kuti wadyirei ndorani. Ndorani haikudzingisi kuchechi. Okay, we'll come to your inbox. Uyai kuinbox iripo. Ndorani haisiriyo inokuti inokudzingisa kuna mufundisi. Marinate yourself. Zvinhu zvinoendeka. Vakadzi vakaipa vasana dhumibhiya. Tisinotogara navarume nekuti techitya kuti unosiiwa unogara kwamarinate muviri. Unogara uchidya ndorani zvako. Woti izvozvi wakaita slay queen. Baba varida kushudha pfuti yavo zvavo, varida kuisa pfuti yavo munhingirikini, mabara avo zvavo vada kupakira mabara avo. Chii chakadaro ichocho mhai? Chii? Mukore uno kuchiti akomana imi. Akomana munosiiwa makatemba. Vanadhumepi vachinda. Mugoshedzera kuti tinokasta dhimoni. Zvikwezvo hanzi vedu weka. Ndipeiwo ndorani shuwa. Handiti uri kuramba kukwira, ndakuudza kuti kwira. Ndakuudza kuti kwira apa uchiti kwai ndoda kuuya meni to meni. Ukuramba kukwira nishi. Ukati ndoda kuuya meni to meni. Zvigadzire munhu. Munhukadzi ngozivawo kuti muviri wangu unoda kuti ndizvigadzire. Kunodyiwa ndorani muporiji. Kunomwa mvura inodziyawo inenge ine something. Kana mutii ndorani inodyiwa. Kana ndati muporiji, mutii inodyiwawo, inomwiwawo futi yakadaro ndorani. Kana guchu rinoklinawo futi munhingirikini, zvibereko. Kune mimwewo mishonga inoitawo kuti muviri idziye, muviri woipise. Asi vanhu vaiko zvino munotoshedzerana, munotogara nazvikwata moti hazviko kuchipatara hanzi hazvidiwi izvo. Tichidziteerera zvedu nyaya dzenyu, mushedzeti hazvidiwi, hazvidi. Kumwa here? Kumwa, kungomwa, hatina kuti pfeka, imwa. Tozviziva kuti makenza ariko. Asi kungomwawo so, kungogadzirawo muviri wako so, ngoti munhu akakubata nongowa kuti kabhodhi kahiti aka kari kunyatsoita. Kahiti aka kamai mwana ava. Variko bhobho. Zvino ndozvataitawo izvona dhumebhi. Vaningina vedu vakatibvutira. Vakatora varume. Bvutu! Sari kwavava. Akatora akaenda. Vajesu vanogona. Sari kwavarara paya. Vada kupema imbopema itonesai malavhu nemalikes. Vanopema vapemi vachipema. Vapemi vachipema, vanopema vachipema. Vapemi vachipema. Hanzi Laina Chibi. Tine bho yedu musi wa21 September. Iri kuitirwa kuBinoni kuLakes. So tine matiketi atiri kutsvagawo epaDiaries. Seni hangu ndakazvimirirawo kuwa ndauya kwamuri Laina ndaakupema. Ndakazvimirirawo ndaakutsvagawo mari yebho ndaakupema. Kandi musi kuda nyaya dzinonakidza ndakunopema. Saka mbinga dzangu ndioneiwo ndiri kupema ndakazvimiririrawo. Yandinenge ndapema iyoyi ichatengerawo vamwe matiketi. Ine hangu yetiketi ndakaiwana yakakwana. Ndoda kupemerawo vamwe vasinawo kuwana tiketi. Asi chasara idhirezi. Dhirezi ndiyo rasara. Tinenge tichisanganawo naSisimeli wachibva uko. Kana iyemi muri kuChandovo futi munokokwawo futi kuti munenge muriko. Muchinakirwawo muchionawo zvatinenge tichiita tiri kupi, tiri ikoko. Amaona. So guys, ndofunga ndachingowawata ndoga. Vamwe vanhu hamusi kuda kwa hanzi nanishi ndibhadharirei wedu we. Mai mwana. Ndiani angade kubhadharira munhu asiri kuda kukwira kuti
tazotaura nyaya yakapa. Kwira apa nisho. Kwira tione ndakuedha. Uyo kupembe. Kwira tione. Kwira. Ha, zviri sei, zviri sei. Ndofunga takudawo kuti vanhu mumbotaurawo nyaya dzenyu. Inini ndaneta nenyaya dzangu. Handichadi, ndakuda kumboteererawo dzenyu mucomment section umu. Nguri ndawawata ndichawawata ndini ndega ndine nyaya amana. Komana nyaya dzangu hadziperi nekuti tikada kudzitanga rinongovira zuva ndichingoti ndikabva pane imwe ndoenda pane imwe. Anza ndisikuona request, isa request. Iwewe baya request. Iwewe senda request nisha. Senda request. Ukasenda request ndobva ndakuedha. Senda request iwewe ndobva ndakuedha. Ukasenda request ndobva ndakuedha. Ndakutoitawo ndichinzwa hope manje. Ndakutoitawo ndichinzwa hope because tauya kapane time tatombotandara pave netime. Ndakuitawo ndichinzwa hope. Ifoni yakomana, foni yangu inotitserera. Regai muone manje ndinoda kudyiwa masters. Ndinozvitengera zifoni rangu zibango refoni. Zvichiandika ini mazuva. Zvichiandika ini zvimatamatama izvi zvakutouya izvi. Zvimatamatama kungosimba kungoluka kungoita kadhati so. Muzvichandi kutamba nevanhu vane mazera. Mashamwari zvakasara zviya zvekumashure zviya pasinazvo. Unofanira kuzvipa chigaro chekutamba nemarichi andi, kutamba nevanhu vane mari, kutamba nevanhu vakangorongeka so kuti kungotamba nevanhu vepasi. Kwana imomo vanhu vane mari. Kwana vanhu vane mari marichi andi. Nyangwe usina mari unopedzisira wakunzi richi andi. Uchidarika unotonzi richi andi uri kudarika. Wakwana kuvanhu vane mari dzavo. Kuti kuramba uchitamba nezvigunduru mukore uno kuchatambwa nezvigunduru. Mukore uno kutamba nezvigunduru. Kwana kumarichi andi. Uwari uri ikokoko. Izvi kupinda kunoungana vamwe. Ungotsvaga kamari kako kashoma. Uendewo unoungana ukuri kuungana vamwe. Wabuda out wanoungana. Angazvizive kuti iwo mari hauna ndiani. Chero mari yako yakapemhiwa ipapapo. Angazvizive ndiani. Kotoi uri richi andi. Anga uri kune vamwe kubhoko. Kotonzi makamaona marichi andi aya. Apo yakapemhiwa mari. Ndakapemhwa zvangu mari pano. Ndiri kubhoko ndoitoti ndiri richi andi. Tamba maklasi malevhu. Ingochinja levhu rako so. Ungozvichinjira levhu rako. Kutamba nevanhu vepadenga. Usaramba uchitamba nevanhu vakasaririra. Tamba nemazera. Munhu unoziva kuti wakatamba nawo anokutsiura. Ana unoziva kuti ukatamba nawo unotsiurika. Uchiteerera zvavanenge vachida. Kuti ngoramba uchingori chigunduru. Uchingori wepasi. Tamba nemazera yakanaka. Mazera anotsiura. Ani maona. Isai Tony man ngiriki. Isai my love nema likes. My love nema likes. My love nema likes. My love nema likes. Ndakunzwa hope. Zvinondoenda kunorara pasina kana mbokwira here. Isaiwo request wedwe. Isaiwo request wani munhu ambokwira andi mhorosi. Ngoti ndachemera request. Ndakutonzwa hope. Hope zva. Hope chai. Tarisa aenda akanotsvaga komendi yanyogwananisha hanzi wena, hanzi ini ndoda kukokotewa, zvikanzi wena akakomenda ipapo. Kana ini ndinotodawo kukokotiwa. Ini kukotiwa ndinokuda zvisingaiti ndikaona munhu anonyatsondikokota bho. Ndoda ini zvekukokotiwa. Airini gadzikwa, zviri sei Airini? Zviri sei Airini? Uri sei hako Airini? Airini uri sei hako? Airini ndakuedha. Makadi vangokwira vachangotibata.
Yes, Dhume burisei. Ndiri bhomu risei henyu. Ndiripo zvangu. Apa ndangokwira ndatombonzwa kuti wangotaura nezve ndangobva kugurupu ndakangochekerera kuya kuno. Ndakati ndasaririra. Pari Tachitaura kutaurwa zvekunze, nezvei? tachitaura zvekukokotwa, zvemaromenzi. Ndozvanga zvitaura kuti mudzimba munoda maromenzi. Sei muchiunza matopiki anoita kuti vanhu vanhu havachazovata vaita sei ava, because ndikuona vanhu vari panapa kuti takangofanana, saka vanhu vachavata vaita sei ava. Aiwa, vanototsvaga, vanhu ngavatsvage. Dhumebi usatiiti Mukunoti vanhu vose vari apa masingo, vanhu vose vari apa mukunoti masingo. masingu aya ndaona masingu ini. Mwari ngavatibatsire, Mwari ngavatiitire nyasha. Vachitiitire nyasha dzekuwana varungu. Asi mimi murungu munai? Ndakawana murungu wangu kutobudamo, ndikabudamo ndogonongofa. Ndo dzatachikumbira nyaya dzevarungu kubva kudhara. Zvino imi zvamauya kudai, chitirondedzerai kuti murungu makamuwana sei? Makamuwanawo sei murungu? Ino wangu ndakangomuwana. In fact akatora time kuti azosvika pandiri. Unongoziva kuti zvinonetsa isusu mablacks kuti musangana nevarungu ava. Asi munhu angogara achingondiona ake most of the time, achindiona andobva azongondibvunzawo zita rangu, andozvifambirawo, ndobva amisa motikari yake, ndobva ndatotaurawo zita rangu semunhu wandaingoziva wangu kuti munhu anogara wechiaround kwandogara. So kada kundipa lift ndobva ndaramba, ndobva ndafamba zvangu. Handamupa nhamba, anondibvunza nhamba akangondimhoresa just kundimhoresa. Mune bhodhi inenge yaDhumebi here? Kati mune bhodhi Dhumebi handina bhodhi sei yako. Bhodhi yako Dhumebi yakanyanya. Varungu havadi bhodhi sei yako. Unotofanira kutoita gym kutombonodzikira chaiko chaiko. Mazviona iwe nevarungu. Muri kuzvionawo zviri kutaurwa naKola guys. Hanzi bhodhi yangu haidiwi nevarungu. Ndikiri yako manje bhodhi yako yakanyanya. Inini I think ndo zvaakatoona, because ini hangu handisi munhu ane mabuttocks akakura. Ndine yekugara, ndakapiwa yekugara zvangu. Ndine flat base rangu yekugara ndinawo, but ndiri munhu ane structure yakangonaka kuvarungu, ndo mastructure avanoda. Hanzi naJustina, that's a lie Kola. Hanzi uri kunyepa Kola naJustina. Justina ngagare mucomment section. Justina mucomment section hamuri kukwira. Zvaari kutaura izvozvo ndiri kungoti ndizvo. Nekuti maramba kukwira. Ngatishandei nezviripo. Ngatirei machansi. Kwirai mupikisani. Hanzi naye riri gadzikwa. Hakuna zvakadaro garai ikoko. Hanzi ari kunyepa Kola. Hanzi Kola uri kundinyepera uri kundiuraya nekunyepa Kola. Asi Kola kavanhu vava vanhu vakupandukira mucomment section. Hanzi Kola uri kuuraya Dhumebi nekumunyepera. Hanzi ndazama veduwe. Iwe nishada kurida kuti kwira iwewe wazama kudini? Ngurida kuti add ndikutokuisira. Ndakuti isa request ndakuadd, hausida kukwira. Wakwira wani nishi. Chitaurai tiwe nyaya yenyu musi. Ndisiri kuona makomenti naye. Ndiri kumaona. Chitaura nyaya yako Nisha. Zviri sei Nisha? Nisha. Wasvika Kola vachitaura nyaya, chimbotangai kutaura nyaya yenyu yekukokotwa Nisha. Then kana mapedza vari kutaura yemurungu vobva vazokwira. Hanzi check how big I am and been dating wise.
Hey, manga muripiko nguva yose yatachitaura nyaya yevarungu? Azouya vanhu vaive varungu. Isai request futi mugozotiudza kuti murungu makamuwana sei. Nhasi pano ndinovirigwa ndatotaura murungu. Nisha chitaura tiwe. Nisha. Vedu andinoto newaiphone network yangu neniwo. Muri kutaura ndiri kuzvinzwa zvauri kutaura tiri kuzvinzwa. Tatichitaura tinzwa wangataura zviri kukokotewa taura. Murungu ngavambotaura femi. Nishanga achiti ndiri kunyepa. Taurai zvenyu zvemurungu wenyu takateerera. Mungona yenyu kuti ndiri kunyepa but handisi kunyepa, ndiri kutaura hangu chokwadi kwezi murungu ikauyu. Zvakazotoitika ndizvekudai akatozondiona one of the days ndobva after day raakatanga kundiona murodhi akatozondiona ndichoendawo kwandaitoenda unotengesawo gudzi rangu ndichitobva pabasa pangu ndobva atonditi audi mapati time here ati ndinovada saka ndaifunga kuti mapati time aya because munhu ane mashops saka ndaifunga kuti pamwe anenge aida mapati time ekuti ndoenda kushopu kwake ka ndikati ndonoda zvikanzi alright saka ndakazoshandisika auya pabasa pangu nemukadzi wake so ndobva asvika ndobva aindirochisa mukadzi wake zvikanzi anonzi Michelle wati chichi ndikati ndobva inobva ndataurawo tikabva tazivana paya tazivana ndobva mukadzi wachona ndobva ati ndanzwa kuti unoda mapart time unokwanisa here kuuya maFridays neWednesday ndoda 2 days per week ndikati 2 days per week neichida Friday neSaturday because pakati peweekend ndiri busy nebasa kana ndikataura nemurungu wangu akandibvumidza ndinozouya so ndakabva ndataura nemurungu wangu ndobva andibvumidza saka ndanga ndakuinda madays avanga vataura rava kuita 3 days in fact ndobva saka ndaichaisana 2 one of the days ndobva murungu yaya ndobva anditi you are looking good ndobva ndangoramba ndakangomutarisa so zvezvo akabva andichonya ndobva ndamuchonyawo ndamuchonya because munhu wandaingoseka naye kamurungu nongoziva varungu ndozvavanoda vanongoda munhu ari open like ndobva ndachaisa pandaenda saka mukadzi wachona akazotaura neni zvikanzi where is your boyfriend ndada kuti furasta rangu ndobva ndati ndakatotaura kure infact hapapastorina infact asi ndakatotaura zvekunyepa because kuti uti hauna zviite ndobva zvadaro saka pandakataura kudaro akati why uchiita munhu ari kurewo uchigara kunoku ndikati ndizvo handina anondinetsa chichichichikanzi tokumbira kuti utichiro mwana ndikati because vatori nevana vavo 2 vakanaka vatokura vatori kumayunivhesiti ndobva ataura kuti iye akaitwa maoperation saka haachakwanisi kuti aite mwana nemaoperation akaitiwa beside kuzvara kwaakaita. Imi vasina varungu isirai malove nemalikes nevarungu musagwe godo vishwa nyaya iri kunakidza ngavaise malove nemalike nemalike because uya ane murungu wake muri kuwa godo musamuitire godo mamuchiramba kukwira nekuti mahakutaura zvemurungu ane murungu wake imi hamuna musaite godo akazviwanira murungu wake isai malove nemalikes ndobva zvadiko so nditoona murungu kuti akandiunzira laki murungu uyu because ini ndanga ndakungomusekerera but kuti iye kuti achitaura nyaya yake kuti anondida manje zvazvakumunetsa because ndanda kuita like friend kwaari zvese nemukadzi wake because I think mukadzi wake akazomudza vagara vari 2 vakazotaura vese vakati ndataura naye chichichi but iye kuti achinhikira manje achitaura nyaya zvasaite anga angonditarisa kutanga kusmaila wondichonya inini ndobva ndangoita sendongomutarisa saka mukureva kuti mukadzi wake anotozviziva kuti munodana nemurume wake
mukadzi wacho akakumbira kuti tiri mwana. Makatokumbirwa kuita mwakasava vamwana? Vanavo tu vatori kumayunivhesiti. Vana vavo vanotori kumayunivhesiti vanotoita manhirikiri like vanotoenda kunze kwenyika koko. Mukakumbirwa mukazi tiitire mwana, kundipeka murungu wacho ndiite mwana inhamo, tiitire mwana murungu. Makakumbirwa makazi ndinogona kukupa but unogona kukonana naye pachinhu one. Pabhodhi. Taurai zvenyu ndobva saka ndakangorama ndichingoita sei, ndakangorama ndichingoenda ikoko ndichingoenda ikoko chienda ikoko nchiita basa rangu handiti. Then one of the days ndobva murungu yaya nemukadzi wake ndobva vandidedza patebhu ari masikati ndakuda kutochaisa. Yairi Saturday, day iroro yairi Saturday. Mukadzi wacho ndobva ati ndakaudza murume wangu anodana nemazita. Ndakaudza murume wangu kuti tiri mwana ende ndakamudza zvawakataura because ndakavaudza ndikati handikuitirei mwana wekuti ndikaita mwana muzotora mwana ini ndosara ndisina mwana ndiri ndatakura nhumbuka. Zvikadzi no tinokubhadhara every month. Tinotoita zvekoti zvekunyorerana pasi mapepa chaiwo kuti unosainirana foto. Muri richi andikai ndibhadharirewo mari yebhonga, nditengerewo dhiresi. Hatisi kuenda kubhodhi. Ndumezi kwokuzoswedera pakamera. Ndikati muri richi ndisembere mudhuze paita zvembinga. Taura zvenyu kolatidzo. So ndikangoramba ndiri munhu arichi akangostedha ndichingovatarisawo hangu ndichingovatarisawo ndobva murume wacho akati no problem, tinokupa time yekufunga, kana wafunga unotudza zvaunenge wafunga but isusu tiri ready kuita zvaunoda. Ndikabva ndati alright. So iniwo nekupusa ubva ndabvunzawo mublack woseni muzimbabwe seni ndichitsvagawo ID akandiwo kuti zvinoita here izvi zviri kutaurwa naabhangu ava. Ndobva zvikanzi iwe tora mari United ita uite mari. Inini ndifunge kuti ndinombojoinawo malife handii ndichiona muchiita panapa nekungonzwa zvinotaura vanhu vachiti varungu unozolisiwa nhirikiri chiya. Ndikati kana nichakupopota hanzi watanga kupemba toda kuhwa nyaya, ndanyarara ndichapembi. Ndiani ari kupopota? Vanhu ngomeni section yasi watanga kupemba ibhonyarara toda kuhwa nyaya. Mana ko ini waisi ndisingaoni nhirikiri. Aiwa makomendi muchazomaona madzika, imi imbopesai nyaya zvikadii paya. Saka ndanda kungoti hangu kubva pandakatanga kuvaoziva vanhu ava pavakataura nyaya dzavo vanga vakungouya even vakandiona kupi even ndikapinda mutauni kazhinji kachona ndaitozvitira goni, ndaigona kubva neteksi yangu kunoku ndaidzikira pane nhirikiri yavo shopu yavo hombe mutauni. Ndikangona mota yemurume wacho iripo ndaingoda kungomugreeta ndoti hello how are you kana iri Saturday. But vanoti every birthday ringava remwana kauti ravo vanobva vauya pabasa pangu. Saka mwana makatozoita? Handisati ndaita asi ndikutoona kuti zviri nani nditovaitira mwana. Muri kuchengetwa varungu havasisi varungu nhandu here izvi? Zviya zvine ropa zvine ropa izvi asikana zvine ropa ende zvinhu zvacho unotogona kuchemera kuti usaitira mwana, gona kunyora mucomment section papapa kuti usaitira murungu mwana chichichi. Handizviteedzeri because zvakafanana nemarriage ine calling, pamwe marriage haisi
si yangu, saka ndisiyei nditoita kumurungu uyu, nditoita mwana kumurungu uko zvitondifaira. One side kwandiri richandifaira. Saka abazi varungu havo vaya vana tumburati goche vanhu vane mari dzavo. Saka handizivi hangu kuti mwariwo vachazosvitsa papa. Hazvishamisiri pamundu kunongoti ndangovaitira mwana, vanogona kutozondiendesa kumhiri kwemakungwa uko ndototevera kuna nasisi medu. Kuchandoko iyo nyaya yekuchando iyi ichasiya umwe apinda mumudzi vanomwenje. Papaituepi papai daoda kupinda mucomment section. Regai comment section yachiti dhume bhuru kunyepegwa munondisa pressure. Ndipei hangu pressure, ndipei ndinogamuchira pressure, ndipei pressure yacho, ndipei hangu pressure yekuti kuti murungu oti mukuwana varungu. Varungu ipi mungoti wana varungu auya panoti kwai bhodhi yadhimebhe haiti, imiwo futiwo masuka mukati bhodhi yako haiti. Hanzi zvara princess ita mudhumu, hanzi zvara naprincess. Ndipei hangu pressure. Havana jealous, vari kuti ndizvaravo havana jealous, but ndangofarira hangu topic yamamboita masikati. Topic iyo itopic yakanaka, handizivi kuti toda kungoitsigira hangu panapa, but haisi hayo topic yacho. Topic dzemasikati dzedzemasikati vanenge vasipo ngavane. Hanzi so Kola, are you second wife? Yes, kabisira. Murungu futi Justina imbouya ukwire, ndiwo wachitone murungu umbokazha naye uyu. Anenge ari kuda kundipa pressure wene Makola. Anda kundipa pressure nhasi ndirare ndakakamachira Tuesday. Manje nezita raJesu ndinoramba mweya iwoyo, ndikutouramba mweya wepressure. Thank you nemaster Justina, thank you nezita raJesu. Andikuramba mweya iwoyo, ndikuramba mweya iwoyo nezita. Queen B wasvika zviri kuonekwa. Isa request ndikuhedi wasvika zviri kuonekwa. Ndiri kuramba nezita raJesu kuti ndirapinde pressure. Handisi kutomboda pressure iyoyo nhasi. Pressure ndoyo yandiri kuramba. Pressure isai request. Unoda murungu herewe? Ndomuda. Serious? Ngarambe murungu. Nditsvakireyo chiro chibamunini. Unongoita ndichakusotera. Kune zvimwe zvokuti Kolawo ndichikuti ndichakusotera ndigotanga kuningirira kuswera ndichakunetsa kuinbox kuWhatsApp. Joga. Mundipe pressure kuti ndionde dumbu ripere. Isa request Justina ndikuningirira. Isa request unoona add button. Ndombozvida here izvozvo zvekuti kwai mundipe pressure ndiitadze kudla hangu mazai angu andajaira nembambaira dzangu dzandajaira. Unodya mazai unodya, but une wakuziva kuti wakudya zvine limit, kwete kudya mazai foka munhu wani. Ndidi zvekupiwa pressure nhema. Handidi achauya ega. Andipa pressure yenhema kuti ndigoti kwai ndichawana murungu pana akandikurumidza murungu. Achauya kana kusina hakuna. Ndinakidza. Hangu pressure yacho ndife nepressure muchitaura. Wese nekuti vose vari mucomment section unongo vamwe vari kuti ndine wangu murungu. Justina chayati kwai ndine wangu murungu. Imimiwo matimu renyu murungu. Pressure yacho chindipaiwo zveini ndiri kunyengwa nemubleki. Dhumebusambopiwa pressure, dhumebusapiwa pressure, dhumepa hakuna varunguko, varungu vari kudhura kuwana. Hanzi dumbu reBlack Label ngaripere. Hanzi dumbu reBlack Label ngaripere. Ipapo paBlack Label iye ataura izvozvo, ataura chokwadi. Tazozvimwira Black Label nenyaya yoda murungu. FPB zviri sei? Shamwari ndanzwa nemusoro mati murungu. Yesi dhume ndanzwa nemusoro mati murungu aita sei? Ava vatori murungu. Hanzi murungu hadi type yangu, type yemadhudla. Yesi kani Kola zviri sei? Kola vemurungu, mai murungu muri sei? Mai murungu ari kuenjoya kani. Ndakanyura murudasi kana ndaikasonga yakakila tika yakakachatika. Iwe pressure
Presha ndiye tiri kuzoti usandirayise nebp hanzi murungu adi madhudhla. hanzi hadi madhudhla akaita semiwa nadhumebhi. Ndinaye murungu wani, ndinaye murungu ini. Saka mbose uri Murikudhunheresa kuzoti murungu imhosva here. Ndakuzokudonhedzai ndodawo vanouya vachiti havari kutsvagowo murungu mose mukangoya muchingoti varungu imhosva. Imhosva tinoda kuti tirambe naivo vanhu vakachida. Hanzi ingawani hanzi inga vamwe varungu vakadzi vavo vatori vanhingirikini vadhafu wani. Kana vari varungu vadhafu vanonzwisisika, but mablack kashoma. Inini murume wangu, inini ndiri mudhafu wani, asi murume wangu murungu muchena akachena kuti mbuse. Bini vanhu vepresha. Mini bi vada kupinzwa nebhutsu mumagumbezi. Kurevesa inini ndiri mudhafu akatodhafuka chai pavakore ndendopandodedzwa ini, asi murume wangu murungu. Murungu muchena. Makaita lakeni because ini ndinoona hangu varungu vazhinji. Mirai kandimude ndimukonvince auye pano. Hey babe, can you please come and say hello? Just say hello. Ari kuramba. Iwo ichi zvivanizvo zvakaita seko ndikazotaura nezvemazana uyakunzwa shona. Tipei presha nditi zvangu presha yacho ndinogamuchira hangu ini. Ipai dhumepi presha ndiwo muda kungoti ndivate ndine bp chete, hakuna zvimwe. Muda kungoti ndivate ndine bp ndichaveza. Mazana akunyasonzwa shona zvekutodara mai mwana. But kwete baya isa request panhingirikini pabutton apo nongosenda request ndokuisa Justina ndobva ndakuita add. Justina ukangotadza kupinda iko zvino make sure mari yedhirezi rekubhoo uchanditumira zvako, because ndanguri ndakuti add uchitadza kupinda make sure mari yedhirezi rekubhoo uri kuzonditumira, because dhirezi racho riri kunoti dhurei. Taurai zvenyu vari kunipa presha vakadzi vevarungu. Ndakateerera ini mukadzi wemhosva here kusarudzwa vedu ve, asi kana takasarudzwa vedu ve. Hatina kuzvisarudza. My page guys, when you have chance use see me na shumba. Shumba murungu here kandi mutema. Shumba murungu. Mirai shumba murungu dhumebi. Ane murume murungu musikana uyu. Ndinotombomuona na shumba vane bvudzi rihombe, so nina handiri murume wangu murungu, saka ndotofollowa vanhu vane varume varungu. Anogara mai murungu. Zvekurevesa chaizvo. Anogara ari out nemurume wake, anotomuti shumba zveshuwa. It's true. Mai murungu munditengere dhirezi rekubhoo. Ngavakwire kani mai shumba. Pashumba havadi kudya chikafu chekunze. Shumba vava vanodya chikafu chakabikwa chete, chakabikwa namai shumba chete. Ivo ndikava add havasi kukwira, saka parequest ndanguri ndavati kwirai parequest. Izvi ndava add apa havasi kukwira mai. Ndakuisira request, ndakudhonza mucomment section. Kwirai mai shumba ndakuedhai, itai muchikwira. Varida kunditengerewo mastar munditengerewo mastar. Pari kuuya mbinga yangu iri kuuya iyi yamama musingazivi kuti mbinga mai murungu vari kuuya. Nhasi ndogona kutongorara ndakatodziruma so mbinga nogona kudara watodiswa stress. Kana tiketi rekubva kwauri ikoko rendege unogona kutongoritengerwa nashumba. Itishu Zekurevesa shumba here handisi mbinga chaiyo iri mbinga. Saka mbinga yangu handichadi kuti muizive. Mbinga yangu iri kuramba rega mbinga imbobudai mudzoke musende request. Itai kubuda mobva madzoka mosenda request. Itai kubuda mbinga. Add me again
now sendai request mbinga, itai kubuda mobva madzoka ndokuedhai, itai kuti mubude like mabva palive mobva madzoka mokanda request pabhatani iri, mokanda request moti parequest pabhatani iri ndobva ndakuedhai. Ya ndatitogona kutongorara pane mbinga, kanogona kutongorara ndaita mari yendege. Ipo pane varungu mai murungu nevamwe mamurungu vari kwara. Saka maybe ndodona hangu kandoenda hangu mucomment section mai murungu vakwire. Uri kwanga uripi nguva yose? Ani mose mati muri mai murungu, kuna mai murungu vari pasaidha newe mai murungu, mose muri vakadzi varungu. Munoda kufidzisa. Saka kuita vakadzi varungu imhosva here naidhumepi? Haisi mhosva. Ndiwo chaita MC pamuchato wangu iwewo. Nemazita mai akakura kura iyaya. Zvinovarogona mabasa marorwa kola mukunomukira Colgate 1. Musati matoita kuti muiswe ringi maoko. Handisati hangu manje kubva kunodyiwa ndakanamboryiwa iva kuti vadzoka vada kuti papuresha hanzi ndadzoka ndakanamborodyiwa nokuti zvandichadonha neBP naimi ndofireiko neBP nekupuwa puresha nevanhu. Ndichadonha neBP ndipiwe puresha nevanhu, vanhu vachingonditi ari pano murungu, ari pano wangu murungu. Naiwe Dhimebi, iwe ukaita puresha izvezvi tikazokuudza mabatirwo atinoitwa nevarungu avo akasiyana kana vanhu venyu vatema. Aiwa ndisiye zvangu ndigare nyaya dzenyu ndizisiye nditambodinamo dzangu. Vane rudo baba vekwangu handidi kukunyepera. Puresha dzenyu idzi imbondisiyaiwo ini zvangu ndichazvitsvakira hausati cheti wanyura murudo nemurungu, ukanyura murudo nemurungu unotaura chirapa iwe. Ndomudii murungu iwo nemazitama, munamboti kwaidine mazitama earungu handidi. Ndopaachandida nemazitama ndigara fesi yose murungu baba. Akaona fesi yakadai unototenda isusu zvatinotaura kuti havakude nemazitama iwayo, uchitotenda uchitadza kutoti unotoshingirira kutoti unotomuwana. Handizvishuwiri because ndoziva ndikafamba murodhi hapana anombonditi pisi, ndikasangana navo varungu vacho vanenge vachingondiginda gori. Saka ndina kana shungu hamheneko atodyana mabheki. Chimwe chinhu chaunofanira kuchinja Dhumebika step. Usafamba step yekutiza yai. Manje ndofamba step yakatsiga yekuratidza kuti ndine simba kuti zviki segadzi chairo rakabva kwasadza rakanodya rikaguta kuti varungu havana basa kuti simba ka havana basa kuti simba because vanoita slow but sure. Zvekumhanya Dhumebika gatinde comment section yo. Thanks very much. Thank you dear, maita zvenyu mai murungu matitandadza. Regai ndimbobvunzawo benziri kuti mari yako yakakwana here? Mari yako yakakwana here? Bho wapemha here? Wambopemha here? Ndanzwa nemusoro amai mwana ndanzwa. Iflu wane flu. Aiwa flu ngaisandibata isi flu yameno. Ndanzwa zvakatooma wana. Hanzi kuti upedzi hweflu inda ukokotiwe, ndo nyaya dzanga dzichitaurwa pano. Inda ukokotiwa mai mwana. Mukakokotiwa flu hanzi inopera. Hanzi pose pari buri ngapashande. Mai mwana zvino avachena ivava vanombozvida here everyday ivavo izvozvo zvongogara vachingokokota munhu vanombozvifarira. Ava kuda kukwira vanenguva yavanga vachiramba ndakukwizai vakoma huyai. Vapedza kudyiwa vakuda kudzoka. Maswera sei amai murungu? Tatozouya kapaya nditaungwa chinditi ndiri kuignore chipfuva kaDhumebika. Muchitaura ndiye munhu angatitarira voice ezvomakwira
ndati maswera sei amai murungu muchahwa kuti murume vane murungu futi maswera sei amai murungu vane murungu ndovatonditi yega ivavo vane Chiri murungu ndovatonditi yega ivavo ndotovaziva kava ndo vakandipa puresha kai kutsvaga murungu nanhasi kubva paya ndichingotaura nyaya yevarungu ndo vakandipa puresha iva yekutsvaga murungu murume wavo nemurume wangu mabrothers akoma paita nyaya pano mucomment section vakoma hanzi varungu havadi vakadzi vadhafu vakaita seni kuda manga mambobuda hanzi vakaita sewedhumebhi varungu havadi vanhu vakadaro inine pane peji randakajoina soo remablacks and whites vanhu varimo momo ukavaona nezvaunotaura iwewo dhumebhi kuti handifitwe ukaona vanhu varimomo unoita shungu because vanhu varimo vamwe vachona unototi vanhu havakanyatosangana kupi handi unoona iwo uchizvidzikisira haufaniri kuzvidzikisira but vanhu ava vanongori newei yavo yakasiyana nevedu vechitema ava vanhu vedu ava vanoda kudiwa havadi noise vanongoda kungodiwa kweke kuri excessive kwakanyanyisa ukadaro wagara seninini ndikatokuudzai kuti ndakutokwanisa 9 years ane murungu 9 years nemurume wangu handitomboziva kana day 1 rekutukwa handirizive kutongodiwa kudanana chete tichingodanana edi tinotoita kunge vanhu vaya vatanga kudanana nhasi nemurungu because hapana nidi yekuti tinopopotedzana hapana chokupopotera kana pane zvandei ndichida ndinotongotaura kuti zvakati nezvakati nezvakati ogara achitongoziva kana zviri plan zvinotongoplanwa hapana chekutombopopotera inini ndandakaonda nofunga vanhu vanondiziva madhairis anondiziva ndandakaonda zvemasaizi size 28 30 pandakatanga kusangana naye but izvozvo ndikakudza kuti ndakupfeka size 42 mondiudze asi mune murungu vanhu voti kwai varungu havadi vanhu vadhafu mazvoona kavanga vachida vandipa puresha mame murungu ndikumuwana hakuna izvozvo because zvandiri kutaura kuti wambotaura stori yako iye ndisati ndadonha paipai uchiti wakasangana nemumwe akakuti daiso chandikaona vanhu ava vanoda kungodzidzana kuti iwe ukaseta marules ako iye woseta marules ako mukangowirirana chete zvatopera makutowirirana havadi vanhu vane hasha havadi vanhu vane hasha because inini chandakadzidza especially panewo wangu inini murume zvehasha akatonzwa ndichitopopotedzana kana kuti nevana vangu chaivo vana vangu vechitema anotogumbuka kuti uri kupopotere chii so usingataure nevana zvakanaka isa request vari kuhorisiwa isa request makadzidza mukati havadi zvokupopotedzana izvi kana mangowiriranayo muchitaurana zvinhu zvenyu noti ndotombopopota kana kupopotedzana nevanin'ina vangu cheche akati ndichitopopota anotouya kuzobvunza kuti uri kupopotei because isi hatina kuzvijaira munomu tinotongodanana zvakadaro handisaizvozvizvi ndakudza kuti ndiri kubva kunoitei ndatombonzi kakara handi ndikatoenda ndikatosvika bvuvhuru zvatopera ndamusiya achiita kungononoso matodyiwa zvatopera yerero hanzi varungu zvinonhuwa naniko lazika rega ndidai handinoziva kuti marudzi edu takasiyana marudzi isusu kana ndikatarisa isusu mashona matonga matii handi takasiyana unotoziva sekushorana kwatinongoita kuti tinoti vanhu vemasvingo tinoti machitaura vanobva vanhu kuchichi zvozvozvo ndozvakangoitawo vachena ava kuti ivo tinenge chiti kune maafrikansi kuita varungu vorungu vamwe vakabva kwavo vakabva sewangu inaso muno andoona asiwo munhu akatobvawo
uku kuna nasisi neluko ndokumba kwavo kwandogara ndichimboenda ndokumba kwavo. Saka zvinotosiyana ndingati chiko ndisawedrip zvinosiyana nekubva kwakustika kwakaitwa kwakabva generation yako kwakabva. Inini handinyepa ndine mushamwari yangu mukomana somugei aipota achiseka achitoti iye akanga ainewo wake womucheno wanga naye achitonditi vanhu ava makuseni kunhuhwa kwavanoita muchingwa mukamagumbeze endonge nguruve yadirwa mvura. Ndikati uri kubhoya sotaura kuti kudii bhozi inini zvautora handizvinzwi matojaira. Aiwa zvandataura inini kuti inini ndine chokwadi kana ndine munhu wangu ndinoita chokwadi checho kuti ndikatonzwa kuti wangu anoputa fodya anonwa doro. Saka ini ndotoita make sure kuti kugeza kwake ndofanira kutokutarisa anditi kuona zvandinoda ndakamuti handidi mazindebva yake ndikati handidi kuti uve une mubvudzi because ane baro panapa pamhanzi ndikati gerago musoro wese ungoita zuda zvibva zvangofanana andozvona. Saka kana kunhuhwa kwake kwekuti mukana akatogeza akasarira wema wofodya wewe ipapo ndinomuudza pakuti dzokera mbonokwesha rurimi ndina mangwana ipapo ndotomudza kuti dzokera wotodzokera wotonoita zvandataura izvozvo. Ini ndinogara ndine maera zangu anotondiudza kuti apa ndinokorekta ndinoshevha apa chichevha apa chidaiso it's all about kungowirirana chete. Alright. Kuti tichiziva here isu vana Dhumebi tichingoti zvataudzwa nevanhu kuti tichingovhunza vanenge vasina varungu vacho vane varungu ndeni mimi motizvoni tovawana kupi. Zvakafanana kuti kana varume vedu vechitema kuti unomuwana kupi munhu vamwe munhu achitanza handitori 92 years hanambobvira ndasangana nemunhu. Guys munhu haambokuyinga wakagara pamako chingoti ukaenda kubasa iwewe wobva wadzoka wasvikovhara dho wopinda mumba unofanira kumboenda maoutings kwekuti munongota contribution 100 motsvaga kumakona iwaya anenge aine vanhu munogara imomo muchizvitawo marich anti as long as musiri marich antis mumunogara wotoorder strawberry dakari yogarawo papa uchingoshamisira hauzoshayiwo kana hwani ukakanda kaviri katatu washayisisa haushaye haugoni kuimwa strawberry iyo dhakiri iyoyo wajaira black label waitenga ndiro zuva vhuvhuvhu wakangobata iyo strawberry dhakiri iyoyo wajaira black kana wazoenda ikoko Dhumebi hauchaimwira akablack yako muchibhotoro wediro rakamota glasi wakuita zvechirungu manje unenge wakubota but ini ndaangofanana newe Dhumebi because inini ndaitomwa hanza yeye ndoranga ridoro rangu ndofunga ndiyakatonditisa chidumbu andoti hanza inotisa dumbu munhu angosangana naye ndikatongomuti ndinotomwa hanza ndoinowirira neni makuseni ndomuka ndisina bhabhanasi aitori nani ka varungu ivo vazhinji vanotomwa hanza. Saka zvandataura zvezvo mukawirirana nemunhu wako chete paubenzi wewe unonge uchiita unopota uchiudzora-dzorawo at least kana muri kune vanhu but kana mamba menyu aiwa munenge muri pamenyu munofanira kumbotamba kamajokisi anotoitwa. Naimi batiri rangu roda kuita seiva tiri kudzidza hanzi kudzidza hakuperi shu inini ndichitofamba naye wangu uyu kana tikatobuda tinomboenda kumabichi kaisu ndinaye kuramba ndazokusendera rimwe piki rangu so ndichitovhevhwa nemumwe ndinaye so ndichitotsonywa so vhoko ichitwa kami hii mimi vakoma muri mbinga kai muri mbinga vakoma homwe yangu inini kusaidi kwangu haisi mbinga inini ndiri zvandiri chitangai mahwa chitemo changu handina kuzviisa kumbinga handisi mbinga akoma tangai mahwa chichemo changu muri mbinga ka handisi mbinga Dhumebi soro rekubhou ndichikumbirawo mutitengerewo 4 mablack label ngudhu here ngudhu ndomwa ndoda iroro ngudhu da dziri ngudhu hadzinetseka bhozi ndokona ngosumudza kana bhokisi rine 12 enge magona ipapo munenge magona unomwira kwamoyo
kwamoyo takaisa muzvimaningirikini muzvimakeni muya vagoma Queen Bee vabva vadonha here apa? vadonha munenge magona vakoma ipapo munenge matigonera chaiko Kuvatize kweQueen Bee naye ndezvandauda kuvabvunza naye. vatiza anguva muoni kuti nguva dzaenda vanhu vave nehopi vakuda urara Ndanotaura kwani kuti inini ndanga ndatomboenda ndikatozodzoka. mukangoona vanhu tichingoripo zvedu tichingotandara kwenyaya dzacho dzinopera nguva dzaenda dzakutokwana 11 mana dzaenda nguva chichakadaro rega ndiende koka zvinopera ndikatosvika izvozvo zvinogona kutongotsva futi. inda henyu mutipeperesha kudai zvenyu nguva yacho kana kuchipisa hazvinakidzi. chii chakadaro ichocho magi bho here ndiri bho mamuhwa here magi hanzi ndeipi dhume chikwambo chasimeriti magi bho here magi statement yako ibho here magi iti manje zvekundirasa ndiri off topic handizvifariri ndoda kuvata ndine presha yevarungu ndoyandikangovatandirayo presha yevarungu yandiri kugopiwa nevanhu zvepresha yeoff topic next year ngatite so next year kubva January kubva January vanenge vachida chaivo motaura nini toita trip yedu yatinozoenda kana muna September tobva January munhu achibvisa mari yake toita trip yekumboenda kuva vari vanhu ava kana kuda naDurban uko ndoinda ndorega kunonyengwa ndodzoka ndisina kana wani murungu munowanzoda kuenda mabhichi aya embombera aya vana vaende mabhichi embombera aya anenge akazara vanhu vatema havaende ikoko vana vava vanoendawo zvakaoma kuna naMozambique kuna naPonto Dorogo ndoko vanenge vakazarira kokoko imboendaiwo nesu kuna naMozambique toinda pamwe tomboitawo tiripi yekufambawo takapfeka zvakanaka tongopfekawo madressing awo togona kunosangana navo varungu ipapo mune point tikaita kana 10 tinenge takatokwana quantum inenge yatokwana samari dzedu toendawo kumunhu madhipi uko kusina vanhu kunenge kuchibva vekunze vane mari kwete vemuno mavo hamuzvioni togona kunosangana navo varungu hanzi zvimwe zvinhu zviedzwa hauzivi paunobudira unosangana navo kana kushaya kutodaro imo muno mumaareas mune mabhawo avanoenda vanonwirawo vari vega vega iwa yada kungoendwawo so one night umbonopindawo so utodhumana navo orega kuti anje nemhanza yangu yekuti kana ndichingori ndiri serious ndisingaseki inenge yakadai ndozvayakaita aiwa iri right tinoedza kukuita tinokuita face beat kumeso kutokuitawo maelashes chiso inodzoka kuita diki todzora mhino iyi tohighlighta handiri kuona manaka mwari inini ndikangondisika kuinda kulanchi dambudziko rako unozvipisa wega uipiswe nemunhu unozviudza wega kuti ndakaipa don't do that kuzondingane kuzvisa pamasile ekwiri ndisirize ekwiri unofana kutozvisa ipapapo unofana kutozvisa ipapo because there's no need yekuzviudza kuti nini ndakaipa senini nandomboda kuzviudza kuti ndakaipa handidi ndotokwana ipapo pamasilei ndotokwana muzera wangu wandatovawo yuru pamasilei ndotopada oraiti vakoma foni yangu ine yakupera moto ndakuda kudopindingatozopedzera ndakudedzwa kuti hei yakuno ndakuda kupinda mumachira magi mhoro nemashoko ako awandipaya ndinokufarira zvisingaiti magi ndini wacho chikwambo chepano padiaris guys ndofunga nhasi tatandara tobata ramangwana munguva futi dzemanheru tichitandara asi muzive tine chirongwa chedu chatinoita masikati na3 tine chirongwa chedu chatinoita everyday tine topiki yatinouya nayo everyday papeji pano masikati so musasaririre
garai muchibatikira batikira nsara matambiko bviri sei ndiri bhowa uya takuda kuenda kunorara ndakunzwa hope ndambogara palive so mupota muchibatikira guys topiki dzedu dzemasikati dzinonakidza vanhu vazhinji vari kupota vachitonakirwa netopiki dzemasikati dzandinenge ndichiita everyday tinoita na3 kusvika na5 ndo patinongiri patinohanzi aiwa tatandara shuwa atatandara hanzi naiti mukoma murare bhoo mundipewo chibamunini chemurungu chemurume wenyu chitewo chemurumewo changu please vane varunguwo munouyawo kuinbox muchindichekawo please tirarewo zvakanaka ina hangu ndakurara ndiri $sign ndiri ndega imi zvenyu vane varungu maakurara nevarungu venyu ini $sign mbinga dzangu mondibatawo kuinbox hanzi masikati ndandiripo thank you kana wanga uripo masikati munofanira kunge muchibatikira because masikati tinenge tine matopiki aya anobata anodzidzisa vaviri oro vatatu vanenge vachitodzidzawo nematopiki atinenge tichiita masikati so ukange uripo masikati unodzidza manheru tinongozouya hedu taakungoita zvidombengemvenge yamanheru ndenda kufunga kuti ndiite here kandidii kana sina hope ndo pandindofunga kuti ndiregai ndinotandara nevamwe asi masikati ndo patei tichidhiskasa nyaya dzinobata tichibetserana nevamwe so muve nezuva rakanaka tambotandara 12 dzatocha here 12 ndotoona kuti dzinenge dzatova 11 nani maona atatandara guys muve nezuva rakanaka love you tosangana futi mangwana muchikamu chinoteera